wakata zvakadera zvekudaro. Ndiwe wakata. Andinambokata. Kana yangoti wifi yoga yakabva zvinyarara. Wifi. Kata. Mota iyi inonge yakaflash chiri sina flash. Inonge yakati. Unoona kuti wifi ndo yashungurudza. Ipo pakunakidza pakudzimba. Wakachikomenda? Swereki. Vakomenda zvo. Apa vadzoka vatani kudzoka kutodzoka. Vakati chichaitika yanga yangokata yoga naye michi chakadaro chinenge ngozi. Chichakadaro chinenge ngozi. Bamunini vakutaura nyaya chokwadi chavo chavakazoita manje. Mse Christmas. Yongokaruka yakata. Hakuna zvakadaro. Bamunini mamuchenderera mberi taurai. Aiwa taurai chokwadi. Atomudze chokwadi. Because inini kutachira akangohwarunyere kupeni kuti Dhumebhi uri pano pane mota cheche chao chakadai chered so chakadai so amniwa kurekane pana aish azibva madiba mnini taura nyaya yenyu vanhu vari kuda kutoiwa nyaya paya asandambokuona asandambokuona handisi kuvasaidhira asandambovaona avatambiri tachila yokusaidi kwakuti vanenge vari kurodi vachitya kuti kuvaidi ndezvekuti mazano vachatoindawo nekuti mazano handisi kuwanikwa kutachilaini hani mawa munhu angachitoti but dai ndaenda kutachilaini ndisanda kuziva waine wangondionavazvo apa munhu asingakuzivi kana bami ungatadza kuziva fesi iwewe munhu mubishu remustreet unotadza kuziva fesi iwe asi siri bishu raive bishu exactly yai papo sisimeli imboisireyo malavhu nemalikes ka1 sisimeli apa ndo pavagona manje imboisai nekuti ini muridzi wayo nyaya ndiri kutonyara muna kuwa ndataura kuti ndiri kutonyara kutaura nyaya dzachadzidi postgraduate degree in bishu hanzi vamuni ndokufarirai zvangu asi paexmas handipajekesipa taura zvako patricia iwe hapasi kuchena paya because zvakaitika ndezvekuti ndakaenda kunopa mari handiti ndeapa mari ndadzokera kuteni kwavo vamune havasi kubatika ndikataura its no problem vamune havanabotaura anyway dhokuti chikara kuti munhu akati ndamunyodza kumainini handika amusingoenda handitokuenda kudheni samutokuenda kuenda pamauzvomude paFNB bamunini makangamwa iwo unoenda kuFNB Tuende pasquare. This is the fastest. Right, hapa papa kudai dere chi3 bamunini kana kubatika ndika asi chimota chiripo ndikati handiti kwanzi naTracy ndokumbirawo chiva regai vedu vasvauriki vava munhu mukuru bamunini ndaida ndati ndauda kufesesha ndakati ndabvunza vanhu ndatinga kubvunza vanhu andosati vanofamba nabamunini hawo yazi bamunini kamujunior kangu kai kamujunior kangu right pachirinda kuMount Selina oyo ndiani ndikamutula beshidi anditula beshidi anokuziva mona manje pandiro kurovera imoza chiko ndo ane V11 manje hapana V11 here handite V11 kurubika kulezi infoni yangu ineka every day inokipa marecords ndandiri papi ndinguvai ndichifamba ati muna here maizwa ndaikulogera yakandomunhu wese ndakabvunza bento muningi nabamini andiza nabamini ndakati nditovatsvagawo nai munhu ungaenda kumusha usina mbodza kana hama yako kana hanizomani maiwa nyaya yemabhishu yanaitambotaura kuchakubvunza family yabamini nese kuti tikutomutsvaga munhu tinofunga pamwe moziva raito tichakufonerai kana handizivi ini nditotsvagawo munhu mozati munhu munongashawa vanhu vanaindorova kuti bamini vaita sei andi mune namba dzabento bamini vaita sei andi mune namba dzabento fonerai bento yokufonera bento ini bento ndakataura naye ipapo mumvunze ka izvozvi kuti kudi akasingazozivi kuti makaenda aiziva akatadza kuziva iye asara bento haimbofaaitonza kuti bamini enda kumusha maigoti zvasandiudza bento aitonudza kuti bamini novafamba kwade maizwa bamini taita stress sei amai vanoone stress tsvaga munhu izvo munhu akakemba zvake akavharigwa meno ana mabhishu manyama jiji uku waikavaizoisiwa emaizwa nzvimbo inonzi jiji ka maifane kuseka asi kujiji ehe ini katofondera nemainini mudzimai wakati indatotanguri ndakutobvira kutiraya kufoni wofoni haisi kupinda ini amini zviri kufamba sei
Anoona foni inogoya haisi kupinda futi zviri kufamba sei. Lezi ndikutokudza kuti pakaitofona ipapo ndaitoramba ndatogara pasaidi ipapo muchinditsvaga. Kwamuna kuti Dr. Choga vauye vakubate pashi. Pane kuenda paRustenburg Square hande apa paBP. FNB. Toenda paBP. Apa. Hanzi muda kuti akubatwa ningirikini here bachi. Aiwa ndotokudza kazvino. Hanzi siyanai nabamnini imi iyo neBishu ravo rakanaka. Amene anokuziva Skyla muchabayiwa. Kona zvakadaro. Anti munosiwedzeredza vanhu kana tichitaura nhasi ndindakaibata. Munosiwedzerera makomenti nhasi ndindakaibata nhasi ndiri chikupisai. Kona zvakadaro. Wositipisa babudi nhasi ndindakaibata ndiri kukupisai. Bamnina. So yapera here nyaya yebamnini tochivaregererawo here? Haa chivaregererai. Ava munhu mukuru bamnina vazvonyadzisa kuti toramba chingovabvunza. Unoona inini ndiri munhu anodhila zvefei. Chemoyo tikuziva hedu kuti hakuna nechemoyo chaunoziva nechemoyo tisiri kuziva kuti bamnini vari pasi pemugodi. Izvozvo ndokwavanga vari. Ani mamuri pasi pemugodi bamnini? Musha kuZimbabwe. SIS MELLY vakauya vakanisurprise 50 grand on spot. Wanzwa cash not bank. Tataita mari zvaya. Tataita mari. Iwe ndakagara. Pakuti munhu kana akaitawo mari SIS MELLY munhu akaita mari anotopengerekawo mari. Ini hangu taura chokwadi munhu wandakushora ndiri SIS MELLY. Dhumebhi. Aiwa usashore. Ivo vangakupei 50 grand vakuziva kuti iChristmas. Aiwa Dhumebhi takaita mari. Mari imefara kuiriliza mangosiya mazera. Bamnini vakatovharirwa vakatoita mari yemunhu. Aiwa inzwa zvakaita. Takaita mari. Inzwa zvakaitika. SIS MELLY ndiko why ananine zvaenda kumusha iwe. Masara. Ndisina mari kwana. Then SIS MELLY amene zvakandoita ndandaita mari ndobva ndava pa50,000. Ndobvadzoka uya mari grocery. Ndikati kune zina mari yekudzosera zvikanzi aiwa ndingokupa iwo kuti torai. Ndikati maita basa. Ndandapiwa futi. Pakadaro ndikatadza kuenda kuZimbabwe kana. Mukainda zvenyu mukano. Apa tatine meeting. Indaitiza meeting. Boss meeting yaida inini. Inini hangu handisi kupachenesa ipapa asi ngatichingozvirega hedu. Aiwa. Ndakapa 50,000 ndandaita mari. Vanga vachifadza ndina mari kuenda kumba. Tochingovarega zvedu sevanhu isa vanhu vechikuru. Cash bam. Ndandobva ndabhadhogwa bonus zvipaya baba. Sandra Mshawati uri sei? Hanzi hai SIS MELLY bamnini na Dhumebhi. Muri sei? Ona uzirunero guys. Siyana nakuburisa vaniwe. Chigona nenenenyo. Ndo yanga iri type yangu kandichinda muna kuona ndakuratidza. Pandaimboenda kuchiBishu ndo yave type yangu yemasirume. Yemazirume akadai zvino hamnauriona ndaida kukuratidza. Zambra makaka saga mukakazi giant zirume rakaenda sehofori rerume rakainda rekuti ufamba naro kana kubata rikakutsikira nokuti matanga ndaisareda izvo zviteteteteta zvondipedzerawo nguva izvi. Aiwa zviripo zvitetewo zviri kuti zvinopedzerawo hazvo kuzoti zvimwe zvokunoti isuwo izvi zvakundipedzerawo nguva iyi zvazvinoita pano ndozvaona ndakamadhairisi papo kai hadzi zigopori nekuti chitete unongongoti wakosora otoinda nechekokoko ani maona wekukurenga waimbosangana nawo wekukurenga ndiwo wakaita siya vekukurenga ndaitosangana nawo kandovaiva ndaizowedzeresa kuti ndipe ndasori zvenyu madhairisi chihwa inyaya dziya dzounakidza ndakutaura zvisirizvo ndovaiva ndaizowedzeresa kandoti ndisa mari yako ndobva ndatora chibepa ndoisa mumuromoka ndobva ndaikirenga nemuromo ndovaya ndaisangana nawo ani maona yesu vanesa noita bhizi kukurenga ano vekukurenga ndivo vandaitoda manje ndivo vanoita ivo vaya because inini bamnini inini handisi kuda kamunhu indiri kuda chibhegi saka unotoitawo mastaira kakuti unyepedzere munhu kuti ndoda kukurengiwa oti ndipe mari so ndimboisa muromo ndikukudzisai mimi vaya vachiri maBishu muteereri kutsvaka mari oti inokurengiwa echimboita ndiise muromo ikirengeke oti serious baby ndoti ndoto chapu kaiwa uchaiti kuti kurumidza kuti achipikiri
iwo akutoita chop chipikira nimoziva mavanhu vakuru kana kati chipikiri mendiza uchikurewe wamuma vanhu vakuru chop wobva watora bepa rako wobva watoisa munhu wako wobva watoisa muromo chop wakutokerenga kerenge oita senge unowedzera maminutes kuti imbiwedzera bhebi hani maona kandiita enyu madiwidzimayo amuzikuiwawo ndikadzima ita moto wachana ine yakundiwisa musoro nchaiti napokudzai tana tichainowisa musoro kudzai zvangu mukati ndopenga usaya ndohutsotsinga uchibasa aiwa matirikisi indaida mari bamnini matirikisi indaida mari zvekuti zvine zvisineni moziva here kubamunini kuti ndaigona kuti ndikasangana nemunhu ane kagumwa akandi moziva kuti pane imwe kuti unombosangana kuti mubepa hetiti SIS MELLY ndakambodzionesa ini ndakura vasikana ndakamboonesa mwari makaita henyu SIS MELLY makandisiisa chibasa ichi ndakamboonesa ini zvekuti ndaiti yainda ndoti naiwe mai vari kudlapa vari munguva yakaoma vari panhamo vari munzara yoga chigumwe choga akasimba kana kuti body size marume vanongofanana musajaji guys pai pamunoti yezi rume zidafu harina hakuna vamwe vanenge vari mazihoforipo payakubvunza nyaya idzi isai malava dzima michisa malaikisika izvezvi maakunakirwa nenyaya yamanje ndakukuudzai nyaya maakuseka nyaya dzamunoda dziya ani maona variko vamwe vanhu vakadaro vekutoti gaisika unototiwo wana kututira kuda nyaya kututira kani nemalaikisi kuda nyaya madharizandakuda kuiwa wokuti unototi mai vari apa vati hapana zvinoryiwa vanofane zhara zvekuti chero ukatora bepa bamunini ukatitega ndipfekedze bepa hapana mozo unoita wakabatirira neruoko kubata neruoko ruoko kuchitevererawo kunasingeni kuyonyerera ikokuku ruoko gwe kuchitevererawo wakaita munhu wakabatira kuti rega ndichikubetsera hangu oti serious ndibetsere wakutobetsera munhu uya wakabatirira neruoko achingodai watomboti wachipedza wobva wati mai vari kumba uko nzara chokwadi aunenana nanyaya mazvona hanzi vamunimi makohenyu muna nyaya imi Dhumebhi zvimwe uchimbowedzererwa iwe aiwa handiwedzereri bamunini handiwedzereri bamunini ndogowedzerera chiinini kana mabhazi maviri ndogona kutozadzai varume kuzadza saka ndichatadza kuziva kuti zviya zvakamira zvakaita sei ndoziva ndogowedzerera chii kuti uwane maclines aunombotiitawo here zvemushonga izvi bamunini kwezvo tichagozvitaurire aiwa zvosiyana umwe anobata mushonga umwe anobata munamato zvinosiyana hapana munhu anoenda kukambani between munamato nangu handinambobata mushonga wakabata muteuro handinambobata muteuro ndaingoitawo zvinhu zvangu zvandinongoitawo zvechivanhu changu ndo chivanhu kachati kutaura but pane mumwe mushonga zvitoshanda tinotokonvisa mwana wevanhu ukaona kana ndikazvishandisa kana ndikasvika ndikabatawo mbinga ndechita zvinoshanda enge zvatoshanda saka iwo zvako zvaizvo zvekudhonza mbinga zvekudhonza mbinga dzichitouya dzichiuya ndo zvangu izvozvo zvekudhonza mbinga kwete zvekuti vawande haiwa indoda zvembinga ine handidi zvekuramba ndingova mushesha segusheshe ndina ka50-50 ndongoda vaviri kana vatatu ndotobva ndatochaisa ndanaka ndikaona anoya kanditi ka5 anoya kanditi ka3 ndotochaisa zvanaka pazuva kuti ndiite hobho vanhu ani maona hanzi zvapera vedu hanzi nasi Dhumebhi wanipedza makudaro isai malafu hanzi hatichadi Dhumebhi wedu hatichabuti kuti aite nhiriki vakuda kuomesera inasiwo yavo nyaya yavatadza kuitaura kusika kacheche ndokanopata kutanga kusiya kumusha zvino zvandikureva kuti kacheche mangwana ndoenda kuti mangwana guys wiki rese iri handisi kumbobatika ndinoenda kwangu kubasa kwangu wiki rese handisi kubatika zvekumhanya iyo street yanga iri yangu street ndaifamba yese
Uchingunduruka imo. Uchingunduruka zvangu. Uchichaka. Hanzi Dhumebhi washandise. Muye kuinbox. Mugozama. Ndikuudze ndashandisei. Pato inoda kuinda huko. Ipo touchline hapa. Isai malafu tuone touchline. Touchline isai malafu hapa. Amgadara haisi. Uri kuisi. Hai. Pana vari honest. Pana vari honest pano. Pana vari honest. Then you guys. Kutsvaka mari guys moziva kuti zvinongonzi isusu nekutachilani tisinongozoti kwedu tichinzi tisi mabishu asi akawanda mudzimba umu isu edu vanauya pajekerere tisinose kune kuenda malavhu pane mabhishu vakomana ndabvuma matiyo zeti musambofei makatuka manhingingiri chiti kwanzi mabhishu zvangu zvandiri kusangana nazvo zvevakazi vari mudzimba umu auye nikisi hanzi waingunduruka nebhurugwa rako Dhumebhi pastreet asizotenda SIS MELLY shiwa makagona ive nebhurugwa rake neblack mariziva iriko kumba anotoida anouya naye ndakaiwacha ndoda kutoipawo bhishu hanzi napanashe uya kundikwesha futi hanzi Dhumebhi pauchauya kuukuenda kakumirira miraone aiwa reblack kana pane bhishu rinoda vakati yesu naimegulezi onai zvakapendi yakachindakavata pasi chekupendi achichigubva kuti achingunduruka necho chidumbu chake rangu dumbu rakagotsvukira kaSIS MELLY rakanaka asi chii chakuenda kumberi chiri mubhurugwa chakaenda fresh kadumbu rangu bhurugwa varume ndo vaitova votosvika vototi hei fresh kulezi onai Dhumebhi kati aiwa Dhumebhi akamupfeka zvakadai vaizonanga neemire panandiri vaizivo ndopavaifambira ndikatimisaimuta ukamisa kuti ndikadzokera kumashure ndikati flashai ndikaona Dhumebhi ndikati ndakavata pasi bendi guys bendi Dhumebhi kana bamnino ambonerera vewe ono ndaa munhu mukuru asi Dhumebhi ndakakuzati unefuka kupfuga pendi usiku iwe asi muchibhegi unenge neisi chokuzochinja handindofamba netai ndosikatine mabhegi kaunenge uchifamba netai tochinja kana ukaona naiti yako pfeka taiti yako taiti unoenda wakapfeka pendi iyoyo uzodzoka wapfeka ndiri mumota hangu zve ndichingobatwa hangu zvidya zvakatsvukirira ndingobatwa hangu zvidya zvakatsvukirira ndichivaraidza hangu munhu wangu tikana tikangosvika anenge akatopedzera kare zvake munhu wangu ndakaona chisionekwa babaidi Dhumebhi kulekatikanadzokera sure tione flashai malaisi tione vanenge Dhumebhi itori mustiri kutodikati up and down ndikati hendeipa kana kugaya zvakutotomhorosa yewe akandiri pandai ndiri pabasa ndasingatodika kuvhiringidzwa ndaitoenda ndichimhorosa kuti yewe tiri pabasa kwaimwe vaigouya muofisi mangu ndo mandaimanya ndichivhunduka bhurugwa muofisi mangu handaimbotizha because ndo vanenge vandivinga muofisi ndotovamhorosa ndotovaradza ndo mainfomu emuofisa murodi ndo mandaifunduka pendi ndo yakativhara pendi yakatipedza mafuta pendi neguvha kuti urodi nechijombo Dhumebhi ndichoenda chijombo chake uye bodo ndakashama ndichitoinda asi ndakaa ndazokura manje maona akukura chaiko ndozvoita munhu mukuru izvozvo Dhumebhi chaya akuziva mwari akutya mwari ndiko zvino pendi yakativhara zvitikati maziva kuti ndikati kana hasi zvaimai guru kulezi ndiye rasta ndiye Dhumebhi uyu ndikati kana dzokera ishure tioni guys moziva kuti ndasingagoni kufamba ndakapfeka bhurugwa ndasingadika ndifamba ndakapfeka bhurugwa kuti chero ndifamba gweno ndangopfeka tirauzi rangu ndotobuda zvakadaro ndakambonesana newe musiya uya uko kuti iwe Dhumebhi unofamba usina bhurugwa nemhaka ei bamini taida kunhingirikiri uko kwebamini kwaya muna remuro munai nopinda ndakapa ngura chikaumba kwangu hanzi saka nechande chinoropfekeka vanotopfeka vanotenga mazijombo avo mazihombe vovirikidza masokisi voti mazibhachi vosiya chibhurugwa anenge vachingofutiuno kuti tikuwata kuno kwati kudzokera umba ko bhurugwa riripi kwatifambi nebhurugwa ati Dhumebhi wakafamba wakashama usina bhurugwa rekuita sei bhurugwa
taura kwanzi ndasina akatovirikidza nechando ichi kuti taiti kuti bhurugwa chaiko chaiko handidi kana kuwa chando hayai ndamunhu mukuru handichatodi ndakura manje hanzi upenyu hukurukura chokwadi ndiri kukurukura asikana undizoti haunawo ere mamwe maclients vati ish kutonzwa jealous chacho kudai achitoita hake mumwe vanotowanikwa zvino ndingada kuvanzwira vanga vakawanda ndaigozovapedza nokuti unoti utomuona munhu wotoita kumufila achiri kure kuti uyoyo akangondidaika ndinotokabirira but ukaramba uchidaro uri pabasa manje ndopaya pakuzoti unokurumbidza kuzobhara nazvo chibasa ichi kana kutokurumbidza kusiya chibasa chacho uchada wakuda kutoita zvemujolo mazvinzo wakuda kutsvagisa kuzvibayisa nemapanga pachibasa papadi zvemujolo apa asi vanenge varipo kuti tichitofila kuti hamana hairumeri ana maona zvamambida kuwakanda kupindura hanzi vane boyfriend redu zvibvepi izvozvo zvabvepi izvozvo ndingashayiwe indaimboina mustreet ndakutosara mai manje apa bvunzai because indakutosara ndatosvika ndakutosara zvangu pangu apa mangwana ndendiri kuchibasa kwangu kunyuwano ndendiri kubasa kwangu nyuwano iwe mchiona kune zvimbu here zvimbu zvinogesiwa amwe anopenga kutochinja mapamba umugoti achi SIS MELLY futi havana kwavo SIS MELLY havana kwavo mazviona kwa SIS MELLY havana kwavo futi amana chii chakadaro inguva idzozi ini guys ndasvika musare zvakanaka dhume asvika uyu mufambe zvakanaka ndiburitse uya ndipe makadbox aitera sarapo chipepa chiya zvose oi akaifona laitaiba mningi ndizvo zvanoda upaita zvinotora enandotora chii vanambuti ndinaro vanambuti uro unge ndakukwana rinesaka makekisa chona ndogona kusaenda narasa ndotora abuda Dhumebhi vedu ve nenyaya dzadhumebhi uyu zvakaoma achayachikudzai nyaya dzakega chamupa siloto yachikudzai nyaya dzakega kosi vadhumebhi hatingazvipedziso tingazvigoni aya sabamnini maivepi makasati maivepi muna December paya hatongobvunza because nhasi hatizi kuti maivepi where were you ichabvunza mainini anopa foni ndavabvunza zvangu chavabvunza guys gai tichidropa life is taneta timbonodropa timu tozobatana zvakare zvedu mangwana iwe anditika morera zvakanaka guys. Thank you for coming with us kusvika kumba titatanga zvedu taa pakati kuve nousiku hwakanaka. We love you all. Bye.